Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi tenzi wenyanza, tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Nhasi tine musoro wenyaya unoti iwo mufudzi akanaka part 2. Toda kuti tibva tapinda muchidzidzo ichi mufundisi. Patiri kuramba tichiti mufudzi akanaka, nyaya iri kunyanya kudzoka pane hanya dzina Mwari, hanya dzina Jesu, kuti makwai ake vanhu vese tisvike pakuponeswa. Ndo pari kutenderera chidzidzo chedu, kuti tione hanya dzina Mwari, zvii zvaanotarisira, kuti tirarame tichiita mumachechi takamirira kuuya kwaJesu. Right. Mufundisi vachativerengera kuna Mabasa 20 vhesi 28 kusvika pa31. Right. Mabasa chapter 20 vhesi ya 28. Zvichenjerei imi neboka rose ramakaitirwa vatariri varo noMweya Mutsvene kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapere anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka. Uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsautse vadzidzi vavatevere. Ndima iyi iri kuisa pachena shungu dzina Mwari pakuchengetwa kwevatendi, pakuchengetwa kwevanhu vaMwari. Mwari anoda kuti vachengetwe zvakanaka, pasaite zvinodisturba zvinobva kunze zvokanganisa vana vaMwari. Saka pane chimwe chidzidzo chatakaita chekumashure, mufudzi wakanaka part 1, zvakabuda pachena kuti ari kunzi makwai vanhu vaMwari. Anova mufudzi akanaka chaiye chaiye ndiJesu. Asi pasi paJesu pane vamwe futi vafudzi vaakapa basa rekufudza vatendi, yatingati ma-under shepherds. Muchimiro chanhasi ndo vafundisi, vatungamiri vemachechi, mapastors. Saka kurudziro iripo ndeyekuti vatendi vanoda kufudzwa zvakanaka. Kufudzwa kune kwaakudii manje? Kana makwai vari vanhu vaMwari, vafudzi vari mapasta nevafundisi. Tikatoredzera pakufudza hwai chaidzo chaidzo, mufudzi anenge achimeka shuwa kuti dzaenda kwadzinowana ufuro hwakanaka, dzodya nekunwa mvura. Saka kana taakuuyawo pakufudza pamweya, taakutarisawo kuti vanhu vari kutungamirirwawo mushoko, muchokwadi chaMwari, vachidzidziswa zvinodiwa naMwari kuti vazvikoshese nekuona kuti vazvinzwisisa here nekuvakurudzira kuzviteedzera. Right. Saka mufudzi akasaita basa rake nemazvo, mufundisi, mamwe makwai anorasika. Pakurasika kunogona kuva kungorasika kana unodyiwa nezvikara zvekusango. Ehe, saka hanya dzina Mwari, haadi kuti vanhu vake varasike. Mwari haadi kuti vanhu vake vaparare vasiri mudanga, kureva kuti vasiri pakutenda. Pana Luke chapter 15 panopiwa muenzaniso unoratidza hanya dzina Mwari kuri kwekuti vanhu vake vatsauka. Luke 15 verse 3 kusvika pa6. Luke 15 vhesi ya 3. Zvino wakavaudza mufananidzo uyu achiti, Ndianiko kwamuri una makwai ane zana, kana akarasikirwa nerimwe rawo, ungasasiya 28 murenje, akatevera rakarashika kusvikira ariwana? Kana ariwana, unoriisa pamafudzi ake achifara. Kana asvika kumusha, unokokera shamwari dzake nevakavaka naye, akati kwavari, Farai neni, nokuti ndawana gwai rangu rakanga rakarasika. Kuisa pachena maefforts anoitwa naMwari pakutsvaga vanhu vake kuti varambe vari pakutenda. Saka pari kunzi munhu anenge aine makwai 100 oshaya rimwe chete. Manzwa nyaya yacho payatsanangurwa kuti ari kutosiya 99 oteera 1 kunoritsvaga kusvika ariwana, ende maudzwa mufaro wacho wazvinoita. Mukutsanangura kuri kuitwa nyaya iyi, ndiMwari ari kuisa pachena maefforts anoitwa naMwari kuti vanhu vake varambe vari pakutenda. Pastor, muchimiro chanhasi tingati chii chiri kuitwa naMwari? Manzwa here, uyo anzi anoenda kurenje ogonoritsvaga kumapiripiti. Nhasi ndezvipi zvimwe zvingangodaro zviri kuitwa naMwari kutsvaga vanhu vake vakarasika? Now, kana tanzwisisa kuti kufudzwa uku kuiswa mushoko rechokwadi, munhu oramba achikurudzirwa kurinzwisisa nekurarama zvarinoreva, tingati matsvagiro anoita Mwari, kana kuti Jesu semufudzi mukuru, anotsvaga neshoko. Saka zvirongwa zvakafanana neicho chino ichi, kuti inguva yekuti vanhu vadzidziswe shoko. Kuti, okay, ndopazviri kubva mubhaibheri apa. Okay, akasi wangu wazoti chii? Aiwa, apa bhaibheri riri kuti kudii? Inzira dzaMwari dzekutotsvaga vanhu vachikuti vadzoke, vachitooneswa kuti ukadai wafadza Mwari, ukadai watadzira Mwari. Right, saka matsanangura zvakanaka, Pastor. Saka pamataura kuti iko kutotsvaga achishandisa shoko, ndopandinoda kuti muverenge munzwe pana John 10 vhesi ya3 na4. John 10. Mwari anotsvaga vanhu vake achishandisa nzira ipi? Ndo nyaya yatoda kuti ipindurwe pana John 10 vhesi 3 kusvika pavhesi ya4. John 10 vhesi ya3. Murindi womukova unomuzarurira iye, makwai anonzwa izwi rake, unodana makwai ake namazita awo, nokuaperekedzera kunze. Kana abudisa makwai ake ose, unoatungamirira, makwai anomutevera, nokuti anoziva inzwi rake. Saka Mwari anochengeta vatendi. Kufudzwa kwemakwai hanzi kunoitwa neinzwi, kureva kuti nhasi izwi raMwari ibhaibheri, Pastor. Ehe, zvandaita ndiri mudiki, handina kuita rombo rakanaka rekufudza makwai. Taive nembudzi. But pane tsika yekuti mbudzi painenge ichangobereka paya kambudzana, yaigona kumbokasiya kari mugwenzi kana zve2 days, yongonoyamwisa chiverevere musingazive. Apa unenge uchinzi namai, mbudzi dzese ngadziuye kudanga. Saka paunenge washaya kambudzi kaya kaya, ndaienda kusango kwese ndichichema sembudzi, ndichiti me me, ndichidaro kuitira kuti kakandinzwa kadii, kadaire. Chandaishandisa izwi kuitira kuti kanzwe kuti ndiri kutsvagwa natenzi, handitika? Saka pari kunzi Mwari ndo zvaanoita kana akutsvaga vanhu vake. Means kana kuti formula yacho, method yaanotsvaga nayo vanhu vake ndeyekushandisa izwi. Saka manzwa kuti kushandisa shoko. Kushandisa shoko. Saka manzwa zvichinzi makwai chaiwo ane hanya neni anonzwa izwi rangu, kureva kuti munhu chaiye anenge aine shungu yekuti ndoda kuponeswa anofanira kunzwa kuti uko kutaura kwaMwari uku. Alright. Kureva kuti parinenge richiverengwa, richitsanangurwa, munhu ane mwoyo unoda Mwari anonyatsonzwa kuti pari kubuda chokwadi chaMwari apa. Panobuda chokwadi chaMwari. Saka method yemufudzi akanaka yaMwari yekudzoreredza vanhu vake kwaari ndeyekushandisa shoko. Zviri kuitika. But toda kuti timboona kuti pakuzotsvagwa kwevanhu apa, chii chinembe chaita kuti varashike? Chimwe chinobuda mubhaibheri chinobve chaita kuti varashike chi indai pana Ezekiel 34 vhesi ya12. Okay. Ezekiel 34 vhesi 12. Vhesi 12. Mufudzi sezvaanotsvaka boka rake nezuva raari pakati pamakwai ake akapararira kwose, saizvozvo ndichatsvaka makwai angu. Ndichaarwira panzvimbo dzose kwaakapararira nezuva ramakore nererima. Pari kunzi makwai chakaita kuti aparare panyaya yataurwa naEzekiel, hanzi akavhunduka kwaita storm, kwaita makore, kwaita darkness. Ende ndozvitoriwo makwai chaiwo emhuka aya. Akaita mhepo, kukaita chamupupura, anoita bepu, anogona kungoti wara oenda uko. But kana yakudzoka kwatiri, nekuti ndisu makwai aMwari, isu vanhu vake, hanzi chimwe chinoita kuti tirasike, pane zvinombowira vanhu muupenyu zviri kufananidzwa nemakore nerima, zvinoita kuti munhu amboti wara, zvinoshungurudza zvinoshungurudza vanhu. Ehe, saka muchiona kuti muupenyu hwatinorarama, mufundisi, kune nyaya yakafanana nekuti kushaya basa, employment, employment, kushaya basa. Then kune nyaya inobata zvakanyanya kuvanhu vechikadzi, kushaya mbereko iyoyo. Then even kutoita muchato uri kurwadza, murume achishungurudza, achiita magirlfriends, kwoita nyaya yeurwere mumisha. Mudzimhuri, wekutoti umwe urwere kudoti kuzvipatara, urwere hwacho hapana chavari kuona. Hapana chavari kuona. Ehe, dzimwe nguva poita kuti mumusha munogona kuita rufu rwakateedzana zvakanyanya. Saka muchiona zvinhu zvese zviya zviya zvinovhundutsa. Zvinovhundutsa munhu zvekuti anopedzisira aenda kwaari kutoziva kuti kunoko hakuna mufudzi akanaka. Hakudiwe naMwari. Hakudiwe naMwari. Kwakafanana ne Ndogona kushaya maexample. But sekuti munhu varwarirwa, voenda kun'anga. Right, exactly. Kunobvunzira. Kwauri kutoziva kuti hakufudzwe vanhu neshoko, mazvonaka, because mufudzi akanaka anofudza nebhaibheri, uchitonyatsonzwa kuti chese chakutambudza, bhaibheri riri kuti, bhaibheri riri kuti. But pane chimiro chekuti vanhu vakashungurudzika neupenyu vanotoenda kwaari kutonyatsoziva kuti kwandaakuenda uku neshoko raMwari zviri kupesana, but zvamuwira zvinomuendesa ikoko. Ikoko. Ani mapabata ka? But pfungwa yakanaka yabuda, ateereri, ndeyekuti zvisinei nezvikonzero, mufudzi akanaka ane hanya nesu. Ari kunzi tapararira kudaro, Mwari ka anotitevera. Hanzi ari kutiteera zvisinei nezvikonzero. Aminoti mungatsanangure sei zvinyatsobatika kuvanhu? Zvandai amene kana ndanzwa zvakanaka pakutaura kwauri kuita, Caston, kuti chinoita kuti vanhu vaende kunorambidzwa naMwari zvikonzero zvakasiyana siyana. Zvimwe zvinouya nekuvhundutsa, zvimwe zvinouya nekurwadza. Saka vanhu vanenge vachitsvaka kurerukirwa, handidi kuda kunzvenga marwadza aya, vopedzisira vaenda kunotsvaka solution kusingabvumirwe naMwari. Asi zviri kunzi izvo, Mwari haanyanye kutarisa kuti chii chakakukonzera, nekuti chaari kuda ndiwe. Mwari anouya kwauri kwacho ikoko aine vavariro yekuti dzoka ukama neni. In fact, ndo zviri kutoita Mwari yezvino, pastor. Ndo process iri kutoitwa naMwari mumazuva ano. Ehe, haasi kunyanya unotsvaga kuti chakaita kuti vanhu vave kure kudaro chii. Chii? Ari kuti vanhu dai vadzoka. Uyai kwandiri. Ehe, vadzoke kwaari. Handei pana John 10 verse 24 to 27. Zvino vaJudha vakamukomba vakati kwaari, "Uchativetsa kusvikira riniko? Kana uri Kristu iwe, tiudze pachena." Jesu akavapindura akati, "Ndakakuudzai mukasatenda. Mabasa andinoita nezita raBaba ndiwo anondipupurireni. Asi imi hamutendi, nokuti hamuzi vamakwai angu. Makwai angu anonzwa izwi rangu, neni ndinoaziva, uye anonditevera." Saka chimiro chaivapa ndechekuti vaJudha vaisatenda muna Jesu. Vaingofadzwa nepfungwa yekuti vazukuru vaAbrahamu, zvovanakira izvozvo. Saka pavaiona maitiro aJesu, ainyatsonongedza kuti uyu munhu waMwari uyu, but zvaivanetsa kumugamuchira kusvikira musi wamaverenga wemanje. Ari kunzi, "Shamwari, imbonyatsotudza iwewe, ndiwani?" Alright. For a long time uri kungotivetsa, hatisi kunyatsonzwisa kuti wakananga kupi, nyatsobuda pachena uri ani. Zvikati naJesu, chiri kuita kuti mutadze kundinzwisisa ndechekuti hamuzi makwai angu. Dai muri makwai angu, izwi rangu mairinzwa. Yeah, pakaipa. Mapabataka pari kunobuda pfungwa yekuti vanyatsori vana vaMwari vane shungu, izwi raMwari vanofanira kurinzwa. Vanonyatsoona kuti izvi ndezvaMwari zviri kuitika Izvi panapa. ndezvaMwari izvi. Hey. Ah, ah, Kureva kuti pasina kunyatsokutsanangura kana kuita sei, pane zvinoratidza munhu nekuda kwehana yakarerekera kuna Mwari, anotoona kuti panapa izvi ndo zvina Mwari mukati. Anotozviona kuti izvi ndo zvina Mwari. Ndopari kunzi naJesu, chiri kuita kuti tirambe tichinetsana ndechekuti imimi hamuzi makwai angu. In other words, aivati madii kunyatsokugadzirira kuti munyatsoda kunzwa kutaura kwaMwari. Ukazvigadzira kudaro, unonyatsoona kuti uyo murume uyo ari kutungamirwa nani. Ndo zvaaiudza vaJudha. Maybe ndo challenge yatingatosvitsawo kwamuri vateereri, kuti tiri muzvimiro zvakasiyana kwatiri, panogona kuramba paita mubvunzo wekuti, saka ndoziva sei kudeedza kwaMwari? Izwi remufudzo akanaka ndorinzwa sei? Mukagadzirira hana dzenyu kunyatsoti ndoda kunzwa Mwari, anokunongedzerai kuti iro izwi raMwari iro. Saka ndo chimiro chaivepo ipapapa. Saka pana John 10 verse 16, paverengei, pastor, tisati tanzwa kambo. John 10 vhesi ya16. Yes. Namamwe makwai ndinawo, asati ari edanga rino. Naiwo ndinofanira kuuya navovo, achanzwa izwi rangu, richava boka rimwe nomufudzi mumwe. Saka panapa pabuda mapoka mairi emakwai akarasika, ganditi ari kunze. Patanga boka riya riya revakarasika kwaita makore, zvakamuvhundutsa zveupenyu, zvakatomubvisa pana Mwari. Mukutaura kwanhasi mumachechi anenge ainzi mabackslide, munhu adzokera kumashure. Then pane boka rechipiri ramaverenga iri, riri kutonzi makwai haana kudanga kwaanga ati ambouyaba, but ari kunzi neBhaibheri Mwari ane hanya nawo kuti ivavo futi vauye. Kureva kuti munhu, pastor, ndo chori kushandisa vara iri watingati kunyaya dzekunamata mumbishi. Mamanzwa nyaya chayo? Ndoda kuburitsa kuti haasati amboita mukana wekunamata. Wekunamata. Asi Jesu ari kuona kuti uyo ihwai yangu. Ari kuona kuti iyo ihwai yangu, nevakaita mukana vakavhundutswa nezvinetso zveupenyu zvakaita kuti vambotiza kana kuenda kun'anga kupi. Saka Jesu ari kuti ivavo vese vakabackslide nevasati vatombotanga nyaya dzekunamata, vese makwai angu. Jesu ari kuvada kuti vauye. Saka anovakokorodza neshoko. Anovakokorodza neshoko kuti vese vauye vasikoita danga rake. Ameno kuti zviri kubatika kava vateereri. Mwari ane shungu dzekuti tidzoke kwaari. Ngatimbonzwa kambo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngeropa ro pamusana popemutsa wake, ndichagara kumusha kona. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Ndinotondera Muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Ndichamuona Mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira dakara kumusha kwake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake, ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Mufudzi Wakanaka Part 2. Taona muchikamu chekutanga chatabva kuti Mwari mufudzi wedu, isusu tiri makwai ake, saka vana vaMwari ndo makwai ake. Taona kuti mufundisi pavanga vachitsanangura vana vaMwari vari muzvikamu zvakasiyana siyana. Kune vamwe vari kutofamba vachiteera zvaari kurayira, vanonzi vari mudanga. Koita vamwe vaimbofamba pakutenda, asi nekuda kwezvakavavhiringidza vakabuda vakatsauka kubva pakutenda, vanonzi ivavo vane kwavakatizira vavhundutswa. Kozoita vamwe vari vanhu vari kurarama mukati menyika, havana kumbobvira vapinda munyaya dzekutenda idzi, asi Jesu ari kuti ikoko futi kune makwai angu. Saka vaya vakavhiringidzwa vakabva pakunamata nevamwe vasati vambozvinzwa, Mwari ari kuvada vese ivavo kuti vauye vazofamba pamwe chete riri boka rimwe chete. Ndizvozvo mufundisi. Handei pana Genesis chapter 3 vhesi ya 8 na 9. Genesis 3 vhesi ya 8. Vakanzwa izwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kotonhorera madekwana. Munhu nomukadzi wake ndokundovanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomunda. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, Uripiko? Kubvira pakutanga kuvabereki vedu vekutanga, ndozvitori Mwari. Vanhu vakabva panzvimbo itsika yake kuvateera kwavari. Ndopatiri kutotanga kuona Mwari achifudza. Makwai ake mairi ekutanga anga arasika, abuda mudanga, Adhamu naEvhi. Kwakutoteera iye achibvunza kuti muripiko. Vanhu vanga vabva pakutenda kwavanga varayirwa. Saka pari kuramba pachidzoka pastor kuti ndozviri Mwari wedu. Ane hanya nevanhu. Ndo chimiro chitori Mwari vatendi. Ane hanya nekuti munhu wese adzoke panzvimbo. But paanga ari kutsvaga Adhamu apa, chii chachaitika kuna Adhamu? Adhamu naEvha vanga vanyengerwa naSatani ndokudya muti wavakarambidzwa. Wavakarambidzwa. Saka vanonzi vadya, vakazoona kuti hatisina kupfeka. Ukama hwavo naMwari hwanga hwakanganisika. Right. Saka dai ndiri kuisa muchimiro chanhasi pastor, tiri kuti Adhamu naEvhe vabackslider vadzokera kumashure. Chakakonzera kuti vadzokere kumashure chii? Taiti izvo varasika pamberi paMwari nekuti vatyora mutemo wavanga vanzi musatyore. Manzwa here? Chavabvisa pamberi paMwari chaita kuti vaende vabackslide, kusachengeta zvavanga vanzi vachengete. Saka ndochimiro ukanzwa munhu aiti mazuva ano ndakambomira, mazuva ano ndakadzokera kumashure. Kazhinji haasi kungoreva kuti handichauye kuchechi. Ane mitemo yaasiri kuchengeta. Ari kuziva kuti kana zvainzi usauraye, kana zvainzi usanyepe, kana zvainzi usaite upombwe, ari kuziva kuti pane zvinorambidzwa naMwari zvakarayirwa, haasi kuzviteedzera. Saka chimiro ichocho kudududza, chimiro ichocho kurashika, kupumuka. Exactly, ndovara rakanaka, kupumuka. Inzwai pfungwa yacho ichiburitswa zvakanaka naDavid pana Mapisarema 119 vhesi ya 176. Mapisarema 119 vhesi 176. Ndakadzungaira segwai rakarashika, tsvakai muranda wenyu, nokuti handikangamwi mirayiro yenyu. Aitozviziva kuti kutsvagwa kwegwai kuritondedza mirayiro yaMwari. Muri kuona zviri kuitika ka? Because kubva kwedu pamberi paMwari tinenge tichiita zvaasina kurayira. Kudzoka kwedu kudzoka pari kunzi tsvagai gwai renyu mundizivise mirayiro yenyu, kureva kuti kudzosa vanhu kuna Mwari, kuvati manga muri muchimiro chekuti muri kuita upombwe, muri muchimiro chekuba, muri muchimiro chekunyepa. Saka kudzosa vanhu kuna Mwari ka, kuvadzoreredza kuti honai zvinodiwa naMwari. Saka munhu anenge akudzoka ameno. Isai nemamwe mavara. Muri kunzwa here kwandiri kutaura kuti kurasika munhu abva pane zvakarayirwa naMwari, kudzoswa kwake mudanga kumudzoreredza achipiwa simba naMwari kuita zvakarayirwa naMwari? Saka munhu akatyora mitemo yaMwari, Isaya anoti chitema chinoparadzanisa munhu naMwari. Saka chimiro chapo ichi chinomusudurudzira kure naMwari. Inzira zvinofananidzira sokunge hwai yabviswa mudanga. Saka kana munhu ari kurarama muchitema, abva paungano yevatendi nemararamiro ake. Asi shungu dzaMwari ndedzekuti munhu adzoke pakurarama sezvaanoda, ndokudzoka mudanga. Exactly, because ngatitorei muenzaniso womunhu anga achinamata, asi pane zvamuwira zvamumanikidza, kunyange Mwari asingatendere, kuti aende kunobvunzira kun'anga. Shoko rinototi pakati pevana vaMwari hapafaniri kuwanikwa anotenda mumasvikiro, kana vavuki, kana vanoita mashura, kana n'anga, kana zvemidzimu. Ndozvotaura shokoka. Saka paangaendako anga akuita zvisina kurayirwa, ihwai yarasika, Yarasika. yapumuka. Saka kana akudzoka ka, kudzora manje ka, kuramba futi uchiudza munhu kuti paya paya wakavhiringa apa, kudanga kuri kudiwa izvi, dzoka. Saka ndo process iri kuitwa naMwari iyoyo yekuramba vanhu vachidzokeredzera vachidaro. Saka ndo chimiro chemakwai ichi. Toda kumboona chimiro chevafudzi, nekuti mufudzi mukuru ane vafudzi vari pasi pake, vafundisi, mapasta, vatungamiriri vemachechi. Ndeipi requirement inodiwa, pasta, kuti munhu akodzere kufudza makwai aMwari? Mukunzwa here? Handisi kutaura zviya zvekuti ngave akadzidza Bhaibheri kudii. Ndoda kuti mungonzwa zviri simple zvinotaura Bhaibheri. Requirement inodiwa Yekuti mufudzi munhu akaita sei? Mufudzi munhu akaita sei? Endai pana John 21 verse 16. John 21 verse 16. Yes. Akati kwaarizve rwechipiri, "Simoni mwanakomana waJona, unorudo neni here?" Akati kwaari, "Hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai." Ishe akati kwaari, "Chengeta makwai angu." Manzwa kuti kudii? Panapa pari kuti munhu mufundisi uyu, ndipasta, mutungamiri wechechi, kana achida Mwari, zvinoonekwa nehanya yaanoisa pavatendi vaari kutungamira. Okay, saka chidzoka imi matanga muchiti kana achida Mwari zvinoonekwa nehanya yaanoisa pavatendi. Ngatichitangai tichiti kuti mufundisi agone kuita hanya nevatendi zvinoonekwa nei? Ndatanga nekwekupedzisira. Kuti mufundisi agone kuita hanya nevatendi pavhesi iri, zvinoonekwa nekuchengeta makwai aMwari. Ndizvozvo, but ndaanchida kuti muti zvinoonekwa nekuda Mwari first. Mapabata ka? Because Peter atanga anzi, "Unondida here?" Here? Alright. Saka chekutanga kuda Mwari, then wochinochengeta hwai dzako. Exactly, mama. Mamaona mafambiro airi kuita ka? Kuti haugone kuda makwai aMwari usingadi Mwari wacho. Saka requirement ingori basic, vateereri, yekuti mufundisi, mutungamiri wechechi, mapasta vakodzere kutungamirira vana vaMwari, vanofana kuda Mwari. Ndo basic yachona. Iye Mwari haangamboda kutungamirirwa makwai ake nemunhu asiri kumuda. Asingamude. Saka but Bhaibheri manje rinofanira kujekesa kuti kuda Mwari kudii. Ani mapabata ka? Kuda Mwari kudii? Kuita Iro sei? Bhaibheri rine matsananguro arinoita rega kuti kana richinzi mufundisi ngava anoda Mwari kuti akodzere kutungamira vana vaMwari, Kuita sei? Kuita sei kuda Mwari? Endai pana John 14 verse 15. John 14 verse verse 15. "Kana muchindida, muchachengeta mirayiro yangu." Right, ndokudzidzisa kwebhaibheri. Bhaibheri rinodzidzisa kuti kuda Mwari kuchengeta mirayiro yaMwari. Saka kana taakudzoka pana John 21:16 paya, panzi unondida here, fudza makwai angu. Bhaibheri riri kuti mufundisi kana pasta kana mutungamiri wechechi akodzere kutungamira ungano nevatendi, anofanira kuva achichengeta mirayiro yaMwari. Alright, saka zvinotanga namufundisi kana kuti nemutungamiriri kuchengeta mitemo yaMwari. Kana wadaro manje unochigona kunofudza makwai aMwari, uchimadzoreredza, uchivaratidza kuti mitemo yaMwari inonzama. Eheka, because pastor ka, kunonzi kupumuka kwevana vaMwari ka, vanenge vasararame seshoko raMwari, vanenge vakutyora mitemo yaMwari. That's right. Saka kana iwe uri pastor ka, kana kuti mutungamiriri, usingachengete mitemo yaMwari, Ukapumuka futi. Unozodzoreredza sei vasiri kuichengeta? Hani mapabata ka? Saka kuda Mwari according to the Bible kuchengeta mitemo yaMwari. Saka kana waakuchengeta mitemo yaMwari, uri kuda Mwari. Bhaibheri riri kubva rati unokodzero yekufudza makwai aMwari. Ndo mafambiro ainoita. But pane pfungwa yekuti vamwe vanogona, kana kuti yekuti panogona kuramba pachinzi, ah, but unonyatsoona kuti ane hanya nesangano rake. Amenoti mukukomenda kunongoita vanhu, unonzwa itota kuti a mufundisi ningi vane hanya nesangano ravo, handiti ka? Ndo maonero atinoita aya, but Bhaibheri rine maonero aro, pastor, kuti chinonzi kuda vanhu kudii, kuva nehanya navo, unenge uri munhu ari kuita sei. Verengai munzwe kuna 1 John 5 verse 2 na3. 1 John 5 verse 2: Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari, kana tichida Mwari, tichiita mirayiro yake. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake hairemi. Dzokorerai futi, pastor. 1 John 5 verse 2: Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari, kana tichida Mwari, tichiita mirayiro yake. Chimbomirai. Manzwa matsananguro ari kuita Bhaibheri? Vateerera, harisi kuramba macomments atinopa ekuti ha, mufundisi ningi vane hanya, vanoda vanhu, vanodii. Harisi kuramba, but riri kuti definition chaiyo inoratidza kuti munhu anoda vana vaMwari anofanira kunge achida Mwari, achichengeta mirayiro yaMwari. Saka mufundisi kuwirirana nenhengo dzaanotungamira, iye asingachengeti mirayiro yaMwari, nhengo dzaye dzisingachengeti mirayiro yaMwari, hapana rudo apa. Hapana rudo. Haasi kutovada vanhu ivavo, nekuti ari kuvasiya vari muchimiro chekuti vacharaswa. Ya, ari kutovaitira utsinye neimwe nzira. Ari kutovaitira utsinye. Saka maonero evanhu, tinogona kuona kunge mufundisi ari right, achiwirirana nenhengo, achiseka nadzo, but Bhaibheri raakunyatsotaura kuti chinonyatsoratidza kuti munhu uyu anoda vana vaMwari, hunge iye achida Mwari. John 14:15 yabva yatiudza kuti kuda Mwari kuchengeta mirayiro yaMwari. Zvikanzi uye achichengeta mirayiro yaani? YaMwari. Saka ukaita zviya zvokuti unenge uchivatsiura, uchivaonesa kuti apa, iwo wobhoekana nazvo zviya zvokuti havachakufarire, asi iwewo according to this uri kuvada. Uri kutovada manje, unenge uchitovada, kuvatsiura kuti apa hapadai, apa uhwo upombwe uhwo, apo kuuraya, kunyepa hakudiwe, kuenda kun'anga hakudiwe, hatichengetei mitemo yaMwari. Uri kutovada, but kazhinji vanhu manje ka, nengari yekuti vanofunga kuti kudiwa kusiwa uri Uchiita muchimiro zvauri ichocho. Kuita. Saka manzwa Bhaibheri rati unondida here, requirement iyo ikati yes, munhu ane kodzero yekufudza makwai aMwari, because anenge akuadzoreredza, kuvadzosa pakuita mitemo yaMwari. But chimiro ichi, pastor, sezvamataura, handicho chiri munyika. Sorry, ndadzoka kwamuri, ndimi vafundisi. Tine vafundisi, vatungamiri vemachechi nemi mapastors, ekuti pasimple criteria yataurwa yekungoda Mwari nekuteerera shoko rake nekuita mitemo yaMwari, zviri kuita kunge zvinonzi vazhinji vevariko nhasi havasi kuqualifya pacriteria iyi. Okay, vafundisi vacho Ehe, vachisamirira. but vatori vafundisi, but pekuti vanoda mitemo yaMwari, Havaidi. vanenge vatori dzimwe nguva opposite, vachitotaura kuti mitemo hakusisina, hatichada kuinzwa, handitika? But vatori chii? Vafundisi. Chimiro chakadaro ichocho, panobva paita mubvunzo wekuti saka iye Mwari wacho, kana ari kuziva izvi, ari kutendererei imimi vafundisi muchiramba muchingoita basa iroro? Manzwa here mubvunzo watoda kupindura? Because munhu anogona kuti saka inini mhosva yangu ndeyei? Ndine ndisiri kuziva kuti mufundisi anofanira kuva nechimiro chakadii. Saka nyaya inobva yasara yaakuna Mwari, kuti iye Mwari ndiye ari kutendera zvinhu zvakadai izvi, ari kusiyirei zvichidaro. Saka ndinoda kuti Bhaibheri rimbopindura on behalf of Mwari chimiro chaapa nyika ichi kuna Jeremiah. Kuna Jeremiah. Jeremiah 23 verse 21 to 22. Manzwa here mubvunzo uda kupindurwa? Mubvunzo uda kupindurwa ndokuti kune vafundisi vasingadi Mwari, asi Mwari ari kuvaregera vachifudza makwai. Right. Ndo vatonyanya vekuti pane zvataurwa zvekuti vachengete mitemo yaMwari havapo. Mwari ari kuvaregererei zvakadaro? Jeremiah 23 verse 21 to 22. Jeremiah 23 verse ya 21. Ini handina kutuma vaprofita ava, kunyange zvakadaro vakamhanya. Ini handina kutaura navo, kunyange zvakadaro vakaprofita. Asi dai vakanga vamira parangano yangu, vangadai vakanzwisa vanhu vangu mashoko angu, vakavadzora panzira yavo yakaipa napazvakaipa zvamadzibaba avo, zvamabasa avo. Saka Mwari ari kuita kunge kugeza maoko kuti inzwai chimiro chaapanyika ichi. Hanzi naMwari, inini handina kumbotuma vana. Hanzi kunyange zvakadaro vari kungomhanya vachiita. Zvikanzi because dai vainge vabva kwandiri, vangadai vaita kuti vanhu vanzwe shoko raMwari. Shoko raMwari rinodzosa vanhu kubva panzira dzavo dzakaipa. But uri kuona chimwe chinhu chiri kubuda, Caston, uchitaura ka, ndechekuti kana zvadaro manje, kuvatungamiri vanofanira kunge vachidzidzisa zviri correct. Zvaakureva kuti kune vari kutungamirwa vacho ka, havachafanira kuita sehwai chaidzo chaidzo. Vakufanira kushanda sevanhu, kuona kuti wakufanira kutonamata uchiti, "Mwari, ndiratidzei chokwadi chenyu," zvokuti unogona kuona kuti, "Ah, apa apa ndimufundisi zvavo, but kadzidzisiro kavaka, ndakuenda musango." Uziva kuti munhu kana wakagara uri passenger mubhazi ka, unogona kuti nyatsoona kuti kadhiraivhiro kari kuita dhiraivho ka, ndofunga nhasi akadhakwa bedzi, because apa tichapedza tinogona kubondereswa mumatombo. Saka vanhu zvinofanira kudarowo panyaya dzekunamata. Chimwe muri kutotaura chokwadi pasi. Chimwe chinokurumidza kunongedzera maybe kuvatendi kuti muone kuti ha, ndofunga kafudzirwo katiri kuita hakasi kuita. Hanzi pamaverenga pana Jeremiah, hanzi dai vaive vangu naMwari, vaidzora vanhu panzira dzavo dzakaipa. Saka imi mana Pastor Rwodzi, mukapedza gore rese hapana pamuri kutsura ba, but muri kungonditi bedzi, "Mwari anokuda, be blessed, Mwari anokuda." Hapana pamuri kunditsura kuti usanyepe, hapana pamuri kunditsura kuti pfeka zvakanaka, usaite upombwe, hapana pamuri kunditsura. Nyaya yacho yese bedzi ndeyekungoti ndisare ndichingofila ndiri right. Hanzi izvozvo unobva ona kuti pane something wrong. Saka ndo chimiro chaamunyika ichocho. Ngatimbonzwa kambo, mufundisi, touya toenderera mberi. Apo basa rapera, ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Ndichamuziva Muponesi apo achazouya, iye anondigashira mumusha. Ndichamuziva, ndichamuziva apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva nemanzvadzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumukudza ngerudo runemutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamuziva, ndichamuziva apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva nemanzvadzi mumaoko ake. Ndinotondera ava vadikanwi. Ndichatanga kuona Jesu, ndichamziwa, ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, nemadzvadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowi neurombo. Ndichaimba nevese rwiyo rwekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, nemadzvadzi mumaoko ake. Ndichamziwa, ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, nemadzvadzi mumaoko ake. Ndichamziwa, ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, nemadzvadzi mumaoko ake. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, Mufudzi Wakanaka Part 2. Saka mukaona Mwari pamwe pacho ari kutiwo, "Ini vanhu ava handivazive," zvazviri kureva ndezvekuti saka hatifaniri kuramba tichingoti ivo vafudzi, ivo vatungamiri. Munhu ngaachingwara iye. Apepuke. Ukaona Mwari achiti uyu munhu handisi kuzivawo kuti abva nekupi, zvazviri kureva ndezvekuti uri kuto inenge kuchenjedzwa, uri kutochenjedzwa. Hani mazvonaka? Saka maiona Pauro paaiti, "Wedwe, boka raMwari ngatirichenjererei, mapera anouya." Saka zvazvinonobuda manje, verengai munzwe pana Mateu 7 vhesi 15. Mateu 7 vhesi ya15. Eh. Chenjererai vaprofita venhema, vanouya kwamuri vaine nguo dzamakwai, asi mukati ari mapera anoparadza. Ehe, saka Bhaibheri raakuchiisa pachena manje kuti vanzi naMwari vaya, "Handina kuvatuma," ndo raakunzi naMateu ndo mapera acho. Panze pekuti vafudze vachidziirira makwai kubva kumapere, ivo ndo mapere. Iwo ndo mapera acho. Saka zvazviri kunobuda, mufundisi, hameno kana tiri kufamba tese vatiri, zviri kunobuda kuti ka vari kunobuda ari mapere vekutoti vatendi tinyanye kungwarira, vatori ivo vanofanira kuva vari vari kufudza. Pari kubuda shoko guru apa. Panobva parema. Panobva parema. Pari kubva patorema because vanhu vari kutonzi vangwarirwe ka ndini nemi, mukoma Rodzi, titori muno mustudio, kuti vanhu ngavatonyatsongwarira, vonyatsona zviri kudzidziswa izvi ndizvo here. But unoona kuti ipapo uri kumuudza, uri kutaura imwe nyaya ka inombondidzamira. Vatendi vemazuva ano, kungwarira kwacho kunonetsa. Havana hanya nemabhaibheri. Ehe, havana. Havaaverenge. Kana chero akaritenga rinei rakangogara. Havatsauri nguva yekunyatsoti toda kuita zvekumusha kwedu chaizvo chaizvo zvebhaibheri, zvekunyatsonzwa kureva kwaMwari ka. Because ndima dzatoisa pachena kuti Mwari anofudza neshoko, ndo mafudzirwo. But muchaona kuti vatendi vaiye zvino anogona kufudzwa ka, but kumubvunza kuti shoko racho riri kukufudzai nderipi, vanenge vachifudzwa nezvimwewo. Saka chimiro ichocho, pastor ka, chinorovesa neani. Kunyange hazvo zvakadaro, isusu ngatidzokei kushungu dzine mufudzi akanaka. Pana John 10 verse 16, shungu dzine mufudzi akanaka. John 10 vhesi ya16. Namamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino, naiwo ndinofanira kuuya nawowo, achanzwa izwi rangu, richava boka rimwe nomufudzi mumwe. Tadzoka pashungu dziya dzina Mwari. Vanhu vakawanda vasati vakuita zvekunamata, imboteererai munzwe zviri kutaura Mwari. Mwari ari kuda kuti muuye kwaari. Ndo vari kunzi mamwe makwai asati aedanga. Shungu dzina Mwari ndedzekuti muuye kuna Mwari. Pastor, zvimiro zviri kunze, vanhu vari muzvimiro zvipi? Ingopai zvimiro zviriko zviri kunze. Kune vanhu vasitorina hanya naJesu. One. Havatombotendi. Unotonzwa vachiti zvechechi. Right. Sekunge ende vamwe unotonzwa achiti kana akanzi nyora pafomu kuti mahobbies. Anonyora kuti going to church. Sechimwe chinhu chinookipaya time yake. Itori sekunge zvekungovaraidza nguva. Pamahobbies kaumwe anogona kuti sporting. Kuti ndinofarira kunomhanya. Saka iyewo anenge akati sporting, oti going to church. Zvireva kuti masports nekuenda kuchechi kwaari zvinhu zviya zviya zveku unofanira kuitawo nguva social life yako, uchiinteractawo nevamwe vanhu. Saka kuenda kuchechi kwaari ka kungonomingira nevamwe vanhu, hakusi kunotsvaka Mwari. Kune vanhu vakadaro futi iva. Kugoita vamwe wekuti haatodi kunzwa nezvazvo. Asi Mwari mukati mese imomo anenge achiti uyu uyu mwoyo wake uyu, saAbrahamu akakurira mumhuri maiitwa zvemabira nemashai, asi mwoyo wake wairatidza kuti mwoyo wakanyorova, mwoyo wakanaka, unongoda bedzi kungogaidwa kuti achipinda mugwara racho. Inini pane rimwe boka, Pastor, randaisaziva kuti vanogona kuva vachida Mwari, but patambotsanangura paya kuti pane zvakanetsa, zvakavhundutsa, iboka repfambi. Munoziva kuti pandinogashira nhare, patinofonerwa nemameseji, unotoona kuti kune vanhu vari kutoteerera vari muboka rakadaro. Dzimwe nguva pakafa vabereki, asara nevanin'ina achida kuendesa kuchikoro. Dzimwe nguva paakarwadziswa nemukomana wake, zvikonzero zvakasiyana. Zvakaita kuti vaende muupfambi. Kuti vaende muupfambi. But chokwadi chiri kubuda, vatendi nemi vateereri, kwamuri, Mwari ari kuda vanhu vake kuti tichiuya kwaari mumazuva ano ekupedzisira. Iyo nyaya yekuti makwai auye asi kwoita boka rimwe chete, painotsanangurwa nazvakazarurwa, Pastor, Zvakazarurwa 18, Mwari anenge asisatsvage zvikonzero. Anenge angotaura kuti chimiro chiri vanhu, unonzwa chichiti iBhabhironi, but shungu dzaainadzo ndedzekuti vanhu ngavachibuda muchimiro ichocho. Munoziva kuti Tisati taenda ikokoko, unoziva kuti pawataura kuti kune vanhu vari kurarama dziri pfambi, asi ikoko Mwari anonyatsoona kuti mwoyo wemunhu uyu hauna kuoma zviya zviya zvekuti anofanira kunoparadzwa. Kunotori nevamwe vanhu muBhaibheri, zvine mienzaniso yakadaro. Kune vamwe futi dzaive n'anga, asi muun'anga hwake ka, unoona kuti mwoyo wake so unofanira kunge munhu anofanira kunge ari kuchechi. Ndinozviona. Saka Mwari anoenda kwese ikoko, kun'anga, kupi kupi kupi, anoti kune makwai angu vanofanira kunzwa shoko iri. Munoti, ah, indakurega zvekun'anga ini, indakusiyana nezvekusvikirwa ini, ndakusiyana nezvechifambi. Saka muumambo hwaMwari munenge muine vanhu vakabva kuzvimiro zvese izvozvo, ndozvamava muchitsana. Ndo zvandiri kutaura kuti vauye. Saka handidi pataa kuenda manje ndepekuti sezvo taona kuti vasina kutumwa naMwari, vafudzi vaya, ndo mapera acho, kureva kuti vane kafudziro kavanga vachiita kasiri kudiwa nemufudzi akanaka. Vachifudzira Jesu. Kumapadhoka asiriyo. Vachifudzira mapadhoka asiriwo. Saka Mwari akuchiti venge vasina hanya nevenge vachifudzwa zvisiri izvo, dai vachiuya pamwe chete. Saka takanangana nevanga vachifudzwa zvisiri izvo vaya, pane vara rinoshandiswa muBhaibheri rekuti Bhabhironi, Bhabhironi. Mirai, kana muchiti vari kufudzwa zvisiri, totaura vanhu ava vari kutonamata. Vari kutonamata. Asi vari kuendeswa kusiriko. Ehe, ndo paya paya pekuti vatungamiri vacho ndo vataurwa naJeremia vaya vari kunzi handina kumbovatuma vanhu Ndo ava. mapere ari kutaurwa. Ndo mapere aya ekunzi dai ndaa ndakavatuma vaichengeta mitemo yangu nekudzidzisa vanhu shoko. Saka chimiro ichocho Mwari akuda kuti vanhu vese vachiuya. Inzwai matsananguro anoita Zvakazarurwa 18, vhesi ya1 kusvika pana 4. Zvakazarurwa 18 kubva pavhesi 1. Shure kwaizvozvi ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga. Ane simba guru, nyika ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Akadanidzira nenzwi guru achiti, Rawa, rawa Bhabhironi, guta guru! Yava nzvimbo munogara mweya yakaipa nenhare yemweya yose ine tsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa, nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kwoupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe inzwi rinobva kudenga richiti, Budai mariri, vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro. Patakadzidza nyaya yeBhabhironi mune zvimwe zvidzidzo zvekumashure, patakatarisa Bhabhironi rekare rana Nebhukadhineza, musi waraparara panga paitwa bira namambo ainzi Bherishazari, azanganisa zvinodhaka doro achizvinwira mumidziyo yaishandiswa mutemberi yaMwari. Pakabuda ipo kuti chinenge chichinzi Bhabhironi mumazuva anhasi Kuita zvechinamato asi chinamato chacho chichizanganisa zvishoma zvinodiwa naMwari chozanganisa nezvinosembura Mwari. Saka kachimiro kakadaro kanonzi Bhabhironi. Okay. Ndokari kudeedzerwa pamaverenga pasi. Ngirozi ichiti kanamatiro kakadai aka. Vanhu ngavachibuda vaende kune mufudzi akanaka. Kureva kuti vari kunzi vatize mapere aya, vatize mapere aya ekuti mapere ari kutungamira vanhu mukunamata. Mapere acho haadi Mwari, mapere acho haadi mutemo waMwari. Anenge achitoti mutemo hatichada kuunzwa. Saka zviri kunzi kakuita kakadari kekuti muri kudeedza zita rekuti Jesu, asi muchiramba mutemo waJesu. Muri kudeedza zita rekuti Jesu, asi muchizanganisa, muchiita zvisingadiwe naJesu. Chimiro ichocho icho iBhabhironi. Saka Mwari ane vanhu vake vari muchimiro ichocho, mufundisi. Saka mumazuva ano ekupedzisira pari kunzi ndakaona imwe ngirozi paya, haizi ngirozi chaiyo yekubhururuka, chimiro chekufamba kwevhangeri richitsvaga vanhu vari muzvimiro zvakadaro kuti vauye kuna Mwari. Saka vhangeri parinosvika rinovhenekera munhu, oona kuti a panapa chero tiri kunamata, asi kanamatira aka akadikwi naMwari. Saka kunamata kunodiwa naMwari ndokuku ndokudaidza kuri kuita Mwari iko. Ndokuri kuita Mwari. In other words, in simple, pastor, tichishandisa musoro wedu yenyaya, Bhaibheri riri kungoti chiuyai kumufudza akanaka. Riri kutoziva kuti pane kakufudzwa kaakachiitwa vanhu, but riri kuti ndofunga makwai zvakujekerai kuti kakufudzwa aka kaka handiko keshoko raMwari. Saka mufudzi akanaka ari kuti chiuyai, budai kwamuri kuBhabhironi. Semuenzaniso, mufundisi, patiri kuti kuzangana kwechokwadi nenhema, mitemo yaMwari inototi pakunamata hapafanire kushandiswa zvifananidzo kana zvidhori, but pavatendi kune vanotozviita vakasununguka, vaidotori nezvifananidzo kana zvaJesu. Chimiro ichocho iBhabhironi. Kune pamwe pekuti pari kutaurwa kunzi munhu anofanira kubhabhatidzwa kuti aponeswe. Bhaibheri rotaura kabhabhatidziro kacho, asi kwoita pekuti vatendi vanenge vachiita zvakatosiyana. Bhaibheri richidzidzisa kuti munhu kana afa anyatsofa, haana kudenga kwaanoenda, inonzi spirit, haazi munhu, isimba rekungoraramisa. Vanhu vachaenda kudenga paita resurrection yemutumbi chaiwo. Pane zvinotowanikwa muvatendi ezvino zvekutoti munhu achitofa anonzi aenda kudenga. Saka zvimiro zvacho zvakawanda. Zvese izvozvo, zvimiro izvozvo zviri kunonzi makwai ngaachinzwa izwi raMwari abude auye kuboka 1. Alright, saka zviri kunyatsokujeka, mufundisi, ndezvekuti maKristu vanofanira kukoshesa kudzidza Bhaibheri. Nekunamatira kunzwisisa nekujekerwa nedzidziso dzaro. Ndo zvinozovabatsira kuti vaone kuti aa, pandamira panapa paBhabhironi. PaBhabhironi. Mwari ari kuda kuti ndiende apa pari kurehwa neshoko. Ehe, anokonzera Bhabhironi ndiani? Mabasa 20 verse 28 to 30. Tamboiverenga, iverenge ifu. Verse 28 to 30. 30. Zvichenjerei imi neboka rose ramakaitirwa vatariri varo noMweya Mutsvene, kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapere anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka. Uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa, kuti vatsautse vadzidzi vavatevera. Manzwa, vanzi varume vano padzidziso inopesanisa ya ndo mapera aya ataurwa. Saka mapera akapinda aine dzidziso inopesanisa yaya, chinobva chagadzirwa ndo chimiro change chaakunzi Bhabhironi chiya. Saka maona paiti kuita kudeedzera kuti dai vanhu vachibuda makadaro vauya kuri correct. Saka panyaya yemapera apa, Pastor, toda kupedza tinzwe zvimwe rinofanira kuva basa remufudzi akanaka. Nekuti pandaitofudza inini mbudzi kana mombe, pane pandaitoziva kuti ndakarambidzwa kuenda kuchikomo chekwakati, kune kuchinzi kwakaonekwa ruambira, kana kunzi uko kune nyoka iriko inobata mbudzi, kune shato. Zvinhu zvandaitoudzwa ndichikura, and I made sure kuti handiende nembudzi ikoko, dzinogona kubatwa nechi. Saka mufudzi chimwe basa rake, Pastor, besides kuti makwai afura uswa, tiri kuti besides kuti vatendi vanzwa shoko, mufudzi anofanira kuziva futi danger ingangowira. Njodzi dzinogona kuwira makwai. Ehe, ndo mufudzi akazara ka anofanira kuziva njodzi inogona kuwira makwai. But chionai zvinotaura naIsaiah 56 verse 9 to 12. Isaiah 56 vhesi ya9: "Imi zvikara zvose zvokusango, uyai mudye, imi zvikara zvose zvokudondo. Nharirire dzake mapofu, vose havane zivo. Dzose imbwa dzisingagoni kutaura, dzisingagoni kuvukura, dzinorota, dzinovata pasi, dzinofarira kuvata. Zviro kwazvo imbwa dzinokara, dzisingatongoguti. Ava vafudzi vasingagone kunzwisisa, mumwe nomumwe wakatsaukira kunzira yake, mumwe nomumwe kufuma yake. Vose vose vanoti, 'Vuyai, ndichauya newaini, tichaguta nezvinobata. Mangwana achaita sezuva ranhasi, zuva guruguru kwazvo." Right. Mwari achitarisa zvauda kuwira nyika, nekuti taapadyo nekudzoka kwaJesu, Mwari ari kuti chimwe chinhu chinoda kuti vatendi vaziviswe kupera kwaita nguva nenguva iri mberi apo yematambudziko yakatimirira takamirira kuuya kwaJesu. But zvanzi manje chiri kunetsa mapera aya, mufundisi, hanzi, sorry, language yacho kuno kunyika kwedu tikataura zvembwa kunoita kunge kutuka, but matsananguro ari kuita Bhaibheri rinoda kuburitsa pfungwa yekuti imbwa basa rayo kuchengetedza pamusha nekuona mbavha kana dzichiuya. Kuhukura. Eyo, ichipa warning. But hanzi chiri kunetsa vatungamiri vemazuva ano, havana warning yavanopa. Vanoramba vachingoti zvinhu zvese zviri right, zvinhu zvese zviri right, nenjodzi dzinenge dzaapadyo kuwira nyika. Havaudze vatendi kuti vatendi vagadzirire, vazive zvaakunosanganikwa nazvo. In fact, imwe dzidziso, Pastor, takamboita muchidzidzo chapfuura inoita kuti vatendi varambe vakati pfavava, varege kutombofungira kuti kune njodzi inouya. Pane dzidziso iya yekuti vanhu vachabvutwa, yekuti rapture. Zvainoita dzidziso yaka inoti vatendi hamusi kuzosangana nenguva yetribulation, munenge mabvutwa maenda. Saka zvese zvinowira nyika zvinobva zvaita kuti vatendi vatokotsira. Vanenge vachiti nyaya dzinotaurwa dzekunzi kuna antikristu anouya, nyaya dzekuti vanhu vachazomanikidzwa kunamata vachidai, vanenge vachiti zvichaitika taenda. Ndo pari kunzi chimiro ichi kaichi vafundisi vakundikana basa. Vangadai vari kuhukura kuti weduwe, muri kuona here paane nguva? Honai zvaakusangana nesu. But hanzi vanenge vachitoti no, zvinhu zvese zviri right. Saka ndo pari kunzi, amen, isai mumashoko enyu, Pastor, ndiri kuona nguva Saka dzafamba. pari kuti vatungamiriri pane zvemweya vanofanira kunyevera vanhu. Ukararama uchidai zvine ngozi, unoparara. Plus patasvika iye zvinezvi, vanhu vanofanira kuti vagadzirire nekuti nguva yakuda kuzokwana. Ye the second coming. Zvichibva mushoko. Zvichitobva mushoko, nguva yekuuya kwaJesu yaapadyo. Dai Mwari akukomborerai vateereri. Handei kumufudzi akanaka, shungu dzaMwari kuti tese tichienda kwaari. Onekai vateereri vedu pasi. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Kana pangaita mibvunzo, pamwe panoda kuti tibatsirane, tibatei panhare dzinotevera: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave nemi, vakuchengetei. Tisangane muchikamu chinotevera. Ndomtewera kweseko ndadzidza kumusimbira ndotondera kundifira pamuchinjiko weKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese, nguva dzese, ari shamwari yeidi. Ndinotondera Kalvari, ndofarira mutemo wake, ndoda nditungamire. Rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese, nguva dzese, ari shamwari yeidi. Ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese, nguva dzese, ari shamwari yeidi. Ndinotondera.